vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu tadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Inini ndiri mudzimai uye ndine makore 32 years ekuberekwa. Saka isusu mukukura kwedu takadyiswa, hanzi takadyiswa mweya wepfuka. Saka baba pavakatotaura nezvayo nyaya iyi apo pacho pandakaroorwa, because nemurume wangu takasanganawo munomu muJoni. Saka akazoti manje aunganidza mari akati ndafunga kuti ndinge ndichinokubvisira ndokubva taenda paya. Saka baba vakazoti kumurume wangu, kana mwana wangu uyu kana kuri kuzonzi kana ukamubata aine chikomba, handidi kuti unge uchizomurova mwana wangu uyu, wazvinzwa here? Ndinoda kuti unge uchizouya naye pano, then ndobva ndazomudisciplina ndiri inini. Saka panguva yacho iyoyo baba ivo pavakataura nyaya iyoyo, handina kana kutombofungidzira kuti chenge chiri chokwadi, because vakabva vatomuudza iye murume wangu kuti isusu takadyiswa mushonga wacho wepfuka wekuti kana kuri kunzi ndikapondewa same time ndinobva ndatomuka ngozi. So mukoma takazoti tadzoka kunoko kuSouth Africa, ndainge ndiine imwe brother yangu. Saka cousin brother yangu uyo mukoma munhu uya wekuti aidena, aiti kana akadhakwa ainge asingakontroleki, ende aita sekunge munhu abatwa nemweya unenge uchingoda kungoti ange achingorovana nevanhu. So zvaakazoita ndezvekuti pane pamwe manje paakazotanga kudanana neumwe mukadzi wemunhu, but mukadzi uyu waainge achidanana naye ainge ari muSouth African, but ainge achiitawo zvechihure achidanana nevarume vakawanda. Saka isusu takatombozama kuti tinge tichimuudza kuti budi vakadzi ingawani havaperi, ko madii mangosarudza umwe mukadzi, munofarira here kupota muchingodya marudzi evamwe vanhu? But iye akabva atoti ndiye wacho waainge achitoda iye. Saka murume wacho manje iye ainge achishandira out of the province, even though ainge achizviziva kuti mukadzi wake ainge achihura, but munongoziva kuti vanhu vemuno kana akazongowana uyo waanenge achiita sekunge ajairira, then anobva azotanga kunetsana nemunhu uya because zvimwe zvikomba zvemukadzi wake ainge asingambonetsani nazvo, but akabva azongotanga manje kunetsana nebrother yangu iyoyo. So mukomana acho vakati vanetsana paya, saka ndokubva vazomborekedzana, ndokubva vachizosangana manje on that same night, because vaitita sekunge rufu rwainge ruchitodana brother yangu, because vakazosangana zvekare. Pavakasangana paya ndokubva vatanga kunetsana, apa vose vainge vakadhakwa. Uya mukoma akabva atongotora banga, uya murume muSouth African ndiye uyo akabva atodhedha cousin brother yangu. Cousin brothers angu ndo akabva azoenda ndokubva azonotora ivhu riya, then ndokubva tachizodzokera kumusha, tikabva tati paya patainge tava kuviga budi ava sekuru vakabva vazotora ivhu riya rainge rakatozangana neropa, ndokubva vazokanda ivhu riya mukofini. Vakabva vazoti paifanira kuti pange pachizotengwa banga, pakabva pazotengwa banga, then banga riya rikabva razoiswa zvekare mukofini. So mukomana ashi takazoti tadzoka kunoko, takangoti tichingosvika ndokubva tatonzwa zvichitonzi uya murume uyo ainge akauraya cousin brother yangu, hanzi ainge atobayiwawo zvekare neumwe murume variko kubhawa, because ainge apiwa bail panguva yacho iyoyo. So akabva atourawa, then akati aurawa kudaro mwana wake mukoma akabva azotsikwa nemotikari, then ane imwe brother yake zvekare, but cousin brother uyo akapondewa kuJoburg uko, hanzi ainge achida kutorerwa foni nevakomana ava vanoita zvenyaupe, ndokubva arwidzana navo vakomana avaya, ndokubva abayiwa nebanga, vakomana vaya vakabva vamutiza ndokubva afa. Izvezvi mukoma last month ane imwe brother yake zvekare anogarawo muno mulocation akabva mukupondewa mushure mekunge anetsana neumwe mukadzi, because achinzi ainge akaenda kunonwira doro kune rimwe location. Saka asvika kuya manje ndokubva azotanga kutaurirana neumwe mukadzi. Saka mukuzonotaurirana kwava hamene kuti vakazonetsana papi, uyo achiti ndakunwisa doro, saka handitose kumba kwangu, uya mukadzi ndokubva aramba. Saka mukuzononetsana nemukadzi uya hanzi akazongokaruka abayiwa nebanga kumusana, uyo akamubaya
nanhasi uno hatombozivikanwi kuti ndiani. Vana mukoma ivo vari kuti vari kuda kuti tinge tichienda kunotaura nehama dzemurume uyo akaponda cousin brother yangu uyu, because ivo vari kuti kana tikasaenda kunotaura navo mweya wemufi unoparadza dzinza rose. Saka ivo vari kuti tikufanira kuti tinge tichienda kunovaudza kuti isusu patainge tichiri vadiki takadyigiswa iyoyo mishonga yacho inonzi pfuka. Vari kufanira kuti vange vachiuya kuzotiripira. Saka handizivi kuti igood idea here nhai mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu avo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hey, hanzi patainge tichiri vadiki takadyiswa mushonga wepfuka. Hey, zviriko here izvozvo? Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo, uye zvekare kana newewo kana wakadyiswawo mushonga iwoyo wepfuka, you can come to my inbox and tell me your own side of the story. Edzaitibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Dai kwanga kuri kunzi Mwari vanotipa choice. Inini hangu I was going to choose to be born in a different family, because in this family that I got born into mukoma, mukoma mune vamwe vanhu vanoroya masikati machena, vanhu vane hutsinye. Sababa vangu mukoma nashi handitombozivi kuti vane moyo here kana kutoti vakatorombera hutsinye ihwohwo, because baba vangu vane kamwe kamba kababa vangu ikako hakapindwi ndekehurombwa katitambudza. Chinondirwadza mukoma nashi ndechekuti baba vangu vainge vachitomboshanda pamaini, ipapo ndo pavakatombovakisa zvimwe zvidzimba zviripo pamba. Apa chinorwadza ndechekuti baba kunyange tikatotaura navo sevana kuti tikuda kuti tinge tichirenovheta pamusha, because zvidzimba zvacho mukoma pamba pedu hapatomboiti kuti unge uchitombosvikapo nevaenzi. Panoita sekunge padongo yeti panotogara vanhu, ende baba havatombodi kuti tinge tichiita madevelopments. Saka ivo baba vane chimwe chimba chavo chehuswa, ende vanowanzo kuti kana tikadzokera kumusha vanototanga kugaramo muchimba ichocho chavo chehuswa, chitori nedenga rinoita sekunge richawira mukati rikavakovadza vakarara. But ivo baba havasirivo vega vane zvikwambo mufamily medu, because kubva kuna vana tete, vana sekuru, the whole family kani vanhu ava vanoroya masikati. Saka ivo baba takatombotaura navo tikabva tati baba honai pamba pava kuita kunge padongo, but baba vakabva varamba, vakabva vati havadi kuti isusu sevana tinge tichidevelopa pamusha. Ndine vamwe bankuru avo vaunoti kana ukambozviudza kuti ndikuda kuti ndinge ndichimbotsanya, kana watsanya kudaro unobva watanga kuvarota vachitokubvunza kuti asi nhaiwe chimbondiudza kutsanya kwose uku kwauri kuita, saka uri kutoti upenyu hwako huchachinja. Vanenge vachitotaura newe kudaro vachitoseka kuhope ikoko. Then mukoma vanongoti kana wavarota kudaro vachikubvunza kuti saka uri kutofungidzira kuti upenyu hwako huchachinja here. Vanozoti kana vakufuratira vobva vati kunze kwekuti upenyu hwako hunge huchizochinja, huchatowedzera kuoma. Kutotsanya ikoko kwauri kuita ndo kuchatoita kuti upenyu hwako hunge huchioma. Ende mukoma, I have lost so many jobs because of this dream. Kuzosvika ndega ndazviudza kuti ini zvekutsanya kana kutsanya kwacho kuchikonzeresa kuti inini ndinge ndichizodzingwa basa, zviri nani kuti ndinge ndichiregedza kutsanya. Saka kunyange kuchechi paya zvikanzi tiri kufanira kuti tinge tichizotsanya musi wakati, ini mukoma ndinongoitawo sekunge ndaswerawo ndakatsanya, because I know kuti kutsanya kwandinenge ndaita kunobva kwakonzeresa. Right now ndine munhu wangu wandiri kugara naye mukoma. Nyaya iyi handisati ndatombomuudza kuti kudzinzawo kwandinobva vanhu veko vanoroya. She has lost 2 pregnancies mukoma. Paakaita pamuviri pekutanga ndakabva ndarota baba vangu pandakavarota, iye mukadzi wangu uyu ainge achitovagamuchidza kacheche. Then mangwana acho makuseni akabva atomuka achiti ainge achinzwa muchiunomu, achinzwa sekunge akasungwa. Ndakazoti ndava kubasa ndo paakabva azondifonera achindiudza kuti ainge achibleedha. Ndikabva ndatoziva kutoti ainge iri miscarriage. Zvekare paakazobatira pamuviri zvekare akabva azorota baba vangu nabankuru navatete vachimuti iwe tigamuchidze kani mwana wedu, muzukuru wedu uyu toda kuti tinge tichimuona. Then ndokubva azoita zvekare miscarriage. Saka iye handina kana kutombomuudza nyaya iyi
saka iye handisati ndatombomuudza nyaya iyi yandiri kukuudzai. Dai zvaibvira hangu mukoma. If I could change the blood that is in my body, I would change the blood that is in my body so that ndinge ndichingokanzura ukama hwandinahwo nehama dzababa vangu. Dai dare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi dai zvaigoneka ndaichinja ropa iro riri mandiri, then I will be given new blood. Pakaipa ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. So ini mukoma Nashi, apo pandainge ndichiri form 3 kuma areas ekwedu pane umwe mukadzi uyo akanzi ainge ashaika. Saka mukadzi uyu akabva azoita almost wiki rose achingotsvakwa mukadzi iyeye achingoshaika. Saka akabva azonzi ainge awanikwa mugomo because akazoenda ndokubva azocommita suicide mugomo muya, ndokubva azowanikwa nevamwe vakomana vachitofudzawo mombe dzavo. Saka patakangonzwa zvichinzi awanikwa mukadzi uya awanikwa, iniwo ndainge ndisingazivi kuti munhu uyu watainge tichimhanyira kunoona ainge atoshata uye ainge akacommita suicide. Ndaitofungidzira kuti maybe mukadzi uyu ainge ava kutanga kupenga, ndokubva ndamhanyawo paya ndichienda kuya. So ndakazoti ndasvika paground, ko ini mukoma ndainge ndisingazivi kuti munhu kana afa haatendedzwe kuti ange achizosvipiwa mate. Saka patakazosvika kugomo kuya tichizoona mukadzi uya tichitoona kuti chitunha chake chainge chatoshata, ndakabva ndanzwa kuda kurutsa ndokubva ndazosvipa mate because gomo rose rainge richiita kunhuhwa. Munhu anonhuhwa, inge ndisingatozivi kuti mufi haatendedzwe kusvipiwa mate, ndokubva ndasvipa mate. Mangwana acho makuseni pandakamuka ndakabva ndanzwa kuti mukanwa mangu umu mainge makaita kuzara mate. Munoona zviya zvinoitika kana uchangobva mukubatira pamuviri kuti unenge uchingonzwa kuda kurutsa at all the times unenge uchingonzwa kuda kungopfira mate. Ndo zvandinoita kubva ipapo mukoma until right now, ndo upenyu ihwohwo hwandinorarama. Ndinotongofamba nechitauro chekuti kana ndikanzwa kuti mate anenge azara mumukanwa ndobva ndasvipa mate aya, uye ndinongogara ndichingonzwa mwoyo wangu wakamira zvekuti kutongodya ndizvo zvekuzotongozvimanikidzawo kuti kondingagorarama here ndisingadyi. Saka handizivi kuti ndinokwanisa kubatsirikana here ende kuti ndinge ndichizova right again. What am I supposed to do? Please ndibatsireiwo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Naimi zvazvakangoma hazvo vedu hanzi ndakasvipa mufi. Now ndinotofamba nechitauro ndichisvipa mate because ndo watova upenyu hwangu ihwohwo. Pakaipa saka hanzi handizivewo kana kuine vanoziva maremedies andinokwanisa kushandisa because ndinongogara ndakazara mate mumukanwa. Zvakangoma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndakatangawo kugara nevabereki vangu kuno kuSouth Africa. This was last year muna December. Saka vaning'ina vangu ivo vakauya kunoko. This was musi wa12 December. Then 3 days later vabereki vangu vakazondipa pressure yekuti ndinge ndichizoya kunoko. Apa vabereki vangu vainge vakati ndaifanira kuti ndinge ndichizotanga ndamirira results angu because inini ndakanyora this was last year, but vakabva vazoti ari kufanira kuti anga achiuya uya. But mukoma chakakonzeresa it was because of the spiritual encounter that I had. Saka pandakasara ndiri ndega pa10 ndainge ndisitomborina kana maplans ekuti ndinge ndichiuya kunoko because mangwezo seboys tinenge tava kutoti tava nefreedom. Saka ndaipota ndichiunza zvibhebhe zvangu pamba. Saka on that day chibhebhe changu chakabva chazotadza kuuya apa tainge titori nezi heavy appointment. So I was feeling very bored. Ndokubva ndazungukaruka ndazobatwa nehope when I was just sleeping on the sofa. Saka ndakati ndarara kudaro mukoma ndakabva ndatanga kunzwa chimwe chando, ndichibatwa nechando. Saka ndakabva ndati let me go and take my blanket kuspare bedroom kwangu. And one more thing about our family house, like imba yedu yekuZim haina kana like zvinhu zvokunzi izvi hazvitendedzwi kuti zvinge zvichiita, but the house that my parents have kuno kuSouth Africa pane zvinhu zvakawanda zvatisingabvumidzwe kuti tinge tichiita, like kubuda panze usiku, like you have to make sure kuti all the windows are closed. And ivo baba
personally you make sure kuti mawindow ose avharwa each and every night. Vanotofamba vachitotendera vachitoona kuti mawindow ose avharwa here, and kana vasipo vanotokufonerai vachiti vharai mawindow ose, and kunyange mukanzwa nungo vanotokudza kuti window remurumu yakati harina kuvharwa, uye zvekare kana kwangodoka havatitendedzi kuti tinge tichibuda panze kana kwangosviba. And in my parents' bedroom iyo yekuZim tinobvuminzwa kuti tinge tichipindamo, but yekuno kumanje kuSouth Africa mubedroom mavo hatibvuminzwa kuti tinge tichipinda. So ipapo mukoma, when I said I'm feeling really cold because makumbo angu awa ainge atofreezer, ipapo pacho pandakabva ndazomuka ndikati rekedza ndinge ndichienda kunotora blanket. Mukoma ndakati ndichida kusimuka kudai, ndo pandakabva ndazwa kuti kwarara door richivhurwa. Mukoma ndokubva ndaona kuti musitting room imomo makabva mapinda umwe mukadzi. So immediately ndakabva ndaita feeling yekuti this woman, I am related to that woman. So ndakabva ndatarisa manje ndakabva ndaona kuti munhu uyu apinda musitting room chipoko ichi, because apinda sei, because all the doors are locked. Saka ndakabva ndatanga kuchema manje because chipoko chavatete chikabva chatanga kufamba chichiuya apo pandainge ndakagara. Mukoma, chipoko chavatete chakabva chandiudza kuti ndaisafanira kuti ndinge ndichitya because ivo vainge vari hama yangu. Ndokubva vatanga kuchema. Saka pavakatanga kuchema, mukoma, ndakabva ndatanga kuona ropa rakatanga kubuda richiita zvekujuja nekugotsi kwavo uko. Ndokubva vatendeuka. Pavakatendeuka, mukoma, ndakabva ndaona kuti kwainge kuine ziburi kugotsi kwavo uko. Ndokubva vatanga kuti vakanditema nepiki vakabva vandiuraya. Then chikabva chatodisappear chipoko chavo vatete. Saka maparents angu akati auya kuzonditora because ndakauya nebhazi. Ndokubva vatanga vaenda neni kumba kwevamwe madzibaba. Hatina kuuya kumba kuno kustraight, takati taenda kumba kwamadzibaba vaya. Then ndakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichinamatirwa, ndikabva ndazopiwa mbiya iyi ndakabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizoitsiga. Then madzibaba vaya ndokubva vazotanga kudira mvura mumbiya iya. I think kuti vakadira almost 20 liters mukoma. Mbiya iya yaiti kana yazara kudaro vobva vazotanga kundidira. Then vakabva vazonditi ndaifanira kuti ndinge ndichizotora mbiya iya iine mvura kudaro, ndokubva vazoti ndaifanira kuti ndinge ndichizoikwidibira. Saka ndo zvavakandiita izvozvo. Tapedza kudaro ndo patakabva tazouya kuno kukumba. So I have been dreaming about vatete ndinotovarota. Then vanenge vachindiudza kuti ivo vane kumwe kunzvimbo uko kwavakavharirwa, ende pose ipapo pavanondiudza kuti vane kumwe kunzvimbo kwavakavharirwa, vanobva vatanga kuchema vachiti vana vangu. Handisi kukwanisa kuti ndinge ndichirwira vana vangu because vari kushandiswa. Saka mukoma, handizivi kuti ndingaitawo sei nemaspiritual encounter ose awa andiri kusangana nawo. And when it comes to my parents, vabereki vangu ivo vatori nezvigaro kuchechi kwedu kwatinonamata. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanakomana uyu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanakomana uyu mucomment section. Hey, pakaipa.